A 78-year-old man, Roho Israel Bishop, was caught having sex with a 13-year-old girl. Guys, imagine 13 years iwe munhu une 78 years uri kunzi bishop pamusoro pazvo. Hatisi kuziva kuti mishonga here kana kuti unenge wasiwa mukadzi but hautore kana 13 years kuti unenge wakwanisa kumutenhesa brain zviri easy but nyaya ndosaka kuchinzi rine manyanga ariputirwa nyaya dzinozongobuda. Ndo nyaya ndinayo guys, ndo nyaya ndauya nayo yemurume ane 78 years akabatwa musango achirara nemwana ane 13 years. Imagine apa ari kunzi ndibishop pakuita sei, pakutungamirira chiyo uchirara nemunhu nemwana ane 13 years. So it's a lesson to everyone ane mwana womudiki out there guys. Vana ngavaite se ngavachengetedzwe kunyanya vasikana because unoona kuti asara nasekuru kana asara nabishop izvozvizvi you feel safe kana mwana wako akasara nemunhu. But hey, vanhu vechirume I can't say don't trust vanhu vechirume because hatina brain dzakadaro tese but pakaipa unotoshaya kuti saka kunyatsoita take care kwacho kunenge kuri papi. Tell us what do you think in the comment section. Kana uri munyowani panapa paBoom Show Television, don't forget to subscribe to our channel. It's